Wikinochivhaya anozikanwa zvetenderpreneur panguva ino achiona this post yatoanafadzai mairi anyasi kukwenya musoro unyasi kuona kuti apa ndabatwa apa ndapererwa. After Advocate Fadzai Maira vauya vachireleasa mapictures at this ballot paper runyasi kuonekwa kunzi rine mamisprints. We do not know the agenda yavaizama kupusha apa kana vaida kuzama kuconfuse macitizens. Sasa ndapenda mashoko anyasi kubuda pachena kuti aiwa do not expect anything chine musoro kubva kuna vakomana vethe regime panguva ino ndivari kunyasi kuonekwa kunzi vaingoripo kuconfuse macitizens and then wetizongoscama macitizens vanhu vachirwa pasi petsoka mapublic funds. Sandapenda mashoko anobudanikwa panguva ino ndobva subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa paendo yaAdvocate Fadzai Mairi anoposta mapictures amuri kuona aiwa yeimba yemazenge iyi nethis ballot ramuri kuona iri ramuri kuona ratinoda kuverenga panguva ino. Panapa anonyanyora achiti they have given him 5.6 million to build a solar farm. He built a shack. They gave him 40 million US dollars to print ballot papers. The ballot papers came late and confused CCC and ZANU-PF. They want to give him 412 million of cancer treatment equipment. What do you think he will do when the new leaders anoposta mapictures amuri kuona akandokashaki kari kurewa kari kunzi ndo pakabuda 5.6 million yekubuilda a solar farm. And then Wikinochivhaya yakaya kabuilda kashaki kamuri kuona apa. Anouya zvakare achitaura pamusoro aiwa pema 2023 general elections amuri kuona awo kuti aiwa panapa Wikinochivhaya anopuwa 40 million US dollars uya panapa achiprinda maballot papers amuri kuona ari kutoconfuse. Panumber 1 paroratidza kuti aiwa ndepe ZANU-PF and then picture irikuswa ndeye CCC. Then panumber 2 paroratidza ndepe CCC but picture inoiswa aiwa ndeye ZANU-PF. Mashoko ari kuda panguva ina zvinzi. Saka panapa toona Wikinochivhaya achipiwa tender ye 412 million ye-cancer treatment equipment. What do you think kuti kucha equipment yakaita sei? Mubvunzo yangosara nevanhu nekuti anozikanwa kuti Wikinochivhaya munhu anoita zvake madrama. Pinda comment section medu nzwa fungu enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu musana subscribe or like.